pa Isabel varimo kamustudio papa Isabel dzimwe dzenyaya dziri kupisa dzamakabatira kaZimbabwe nhasi hoza Friday hoza weekend hoza mpela vhiki dzinosanganisira dzipi icho kwadi muri yeZimbabwe ndine nyaya dzandakabata pazuva ranhasi nyaya dzandakabata ndakapakata muri yeZimbabwe chakutanga muri yeZimbabwe ndikandikuzivisei kuti kwa Chief Maziofa Sabhuku Njovo Imberengwa Chief Maziofa Sabhuku Njovo uku ndakambotaura nyaya ya Sabhuku vakanyoresa mwana wao kuti afa vachida kunopiwa mari kune imwe polisi zvikazobatwa kunzi inhema vakambonopika but Sabhuku vakadzoka zvavo zvavakapika zvakadzoka munzvimbo imomo maSabhuku ava mune murume wandakataura kuti inini anga aine bhegi raitakashivedza nezita rinojamba richienda kwavari achizikana nembiri yekutamba makasa raifema bhegi vanotaura vanofamba nenhepfenyuro kuti muzive kuti aiwa tinenge tiinazvo zvatakataura asi manyepo tadzoka panyaya iyoyo murume uyu aive nebhegi regai ndikuudzei zita rebhegi paipa takati bhegi raive nezita rekuti kunyange akaenda padare kunyange akaenda pane vanhu vakawanda akarikakano bhegi akaritishadana nezita rinojamba richienda kumuridzi bhegi rainzi kana kuti rinonzi takafuma akakuti takafuma rinojamba kana ngarikanganwa pasi rosvika pamuridzi oribata ori pakata akuenda munhu uyu ari kuko kunonzi kwaSabhuku Njovo ndokwa ari chizwai Zimbabwe nevagari vari ikoko murume uyu anga achigara ari ega asi kumashure uku akamboita mukadzi nevana akafa vese vakafa iye akambosungwa akambosungirwa nyaya dzake but achibva adzoka pamwe shoko randauya naro nhasi nderekuti 10 euro she will be in for chakuudzai i-update iyi Zimbabwe mukoma KB ndine shoko rekuti kanyemba unogara nemhuri yako nekumba kwako ndezvekumba kwako but pane pazvinobatawo nyika kunyange kuri kumba kwako ndizvozvo 10 euro she will be in for Zimbabwe inzwai nyaya yendoina yepanapa yandaneswa neZimbabwe yashukurudza vana vakawanda munyika yeZimbabwe inyaya yemukomana wekufira kuzhombe achibva kugokwe ari kuti tibvunzireiwo nguva yareba munhu achinzi ari mumochari akazovigwa here haana kuvigwa here achavigwa rini saka zvichasvika rini tichingonzwa kuti munhu akafa kunyange isiri hama yedu pamba hapanzi pane rufu here pamba panonzi hapana rufu here kana munhu achita 2 years 3 years ari mumochari sevana venyika kune vamwe vari kuti aive shamwari yedu vamwe kuti taitamba naye asi tiri kungonzwa kuti munhu anga ari mumochari mutemo unopindira pakati pekuti kana munhu aita nguva yakareba kudai asati avigwa patachizikanwa akafa unoti kudii uye zvinotangira papi vana veZimbabwe vateereri vechimuti vari kudaka kuziva kuti pakadaro panofambiswa sei asi vachitaura kubudikidza nenyaya yemukomana watakataura naye panapa anobva kugokwe kwaChief Njelere akafira kuzhombe kumakorokosa ane kofini rakambosimudzwa rikanosiyiwa pamba pemwe vanhu richinzi riri kutaura mushakabva achiti kana musina mapasi angu musandiviga hama dzikamisa makotsi chiti kwate nesuwo tinotya mashoko abva kumufi tikatozobata mutauriri wemapurisa ichokwadi komishina Potemba Nyandi pamusoro penyaya iyi baba Isabel ndakati inini dai zvichibvira kamabata sekuru vatakambotaura navo pamhepo kuti tinzwe kuti nyaya iyi papi makazokwanisa kuvabata here havasi kubatika izvezvi tiri kukumbirawo vanoziva sekuru ava vari panext door pavo kana kuti imi muchizvinzwa kana kuti hama dzacho muchitinzwawo ngatibatanei kana zvanisa mukoma KB ndichabata Chief Njelere ndizvozvo kaka Chief Njelere ngatibate kaChief Njelere nokuti Chief Njelere vari kuiziva nyaya vakatomboita matari yebo ichokwadi ndobva ndabva ipapo muri yeZimbabwe ndine nyaya yandinayo yakaitika kuBluepen yemukadzi mudiki akapisira murume nemukadzi mukuru mumba kuseni aonekwa nemwana apinda mumba mwana akakuti ndimainini kozvakaipeino kuti vaigara pashopu akaona vatora petrol vachimwaya mwana akazoudza mai vakarukakana kuti mama mainini vari kumwaya muna matokuseri uko zvikanzi haiwawo ndakarara inini ezvo yanga iri chii petrol yanga iri petrol takachibata ndine nyaya muri yeZimbabwe kupakata kwacho mukoma KB nyaya yandinayo ndikaitika kuinyanga yemurume akaroora kunzvimbo yekuMozambique but achigara pai achigara munyanga akazofamba akudarika pakairesi ari ipapo akatooneka vamwe vanhu asi mangwana makusina nachona mumwe munhu akaoneka naye akazoona pabridge paanoyambuka napo paine bhutsu
paine hit pamwechete neredio. Iye haana kuonekwa asi akazoonekwa nenzira yandichataura pano. Ndine nyaya mhuri yeZimbabwe dzandakapakata dzakati wandisei. Ndingangoti mhuri yeZimbabwe tichazosangana tako yekushurugwi. Kushurugwi uku kune nyaya yevanhu vevillage vakatozosvika pakuenda kune vamwe vanonamata chimwe chitendero vachiti hapana patiri kutokumbira bhaiginya endai kuchipatara. Mushure mekunge pamba pane murume ane vakadzi vatatu nevana vese vanokwana kuita 15 vakarwara chirwere chimwe chete vakatozotsvagirwa kombi yekuendesa kuchipatara. 1 akafira pamba, 2 akafira murodhi, 2 vakapinda kuchipatara, 4 vese vakafa. Kutaura kune kwatiri kuta 1 mukadzi wechinamba 3 ndiye asina kurwara chete, vamwe vese vakarwara. Ndine update yekusanyati yevakomana vechachiwindi kusanyati nekukadoma vakaenda vachiti kune mubatsiri yemurume akafirwa nemukadzi. Imimi mai nemubatsiri pano mukaratidza kuti vabereki vedu ndo vamuri kupombera kuti vakauraya mukadzi wenyu, vakada kurova murume uyu pamwechete nekutukana mubatsiri vakapesera vanzi kana muchida kutuka inini vakazorwara mushure mekuoneka fesi dzose dzakamarika. Inzwai Zimbabwe kutaura kuno kwatiri kuita. Vana ava vese 1 akagaruka doma aizikana nokuba munzvimbo akatiza mhosva kare. Paakazoonekwa achiita izvi vamwe vakafunga kuti sezvo akambodzoka mhosva dzake dziya ndodzamuka, asi iko zvino zvivese vari kurutsa pupu nekumuromo. Vese vakabviswa muchipatara chekusanyati, vese chekukadoma vakaendeswa vese kusanyati sezvo vabereki vakati isu kuno ndo kwatiri kudhuze ngavauye kuno, but vese vari kubuditsa pupu nenzira yatinotaura nayo. Ya pakaipa vachada kubata Bhoshongora kuti vasvitse nyaya pachimuti. Bhoshongora anobatika sei? Vanoda kundibata mhuri yeZimbabwe munotibata panhamba dzinoti 0771 545 025 0771 545 025. Panhamba idzodzo musabipa, musafona private number, musatambira pairi, kungotsudzura bazi tobva batana. Tinotenda musakangani zvakare kuzopaka update yepaSolomio Ruwa. Chineke mukomana akazofona nezuro achifonera musikana mushure mekumuudza kuti ndiri kubva kumarondera ndichienda kwaRusape. Rambai makabata chimuti. Vari kudaka kutumira kama WhatsApp message tumirai pa 0718692244 0718692244 ndizo namba zamunotumira ka WhatsApp message. Magona taniko mai matore pa concession. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Hapana chitindo panoda chitindo, hapana chitindo Joshua. Po rikiti vo paka mapindira papi. Rega nditenge mukoma kebezi ndichangorova dhunge kusada kwechembere. Ndiri kukumbira vateereri venhepfenyuro vafambi vechimuti isai masiti belts. Pamakagara ipapo unga uri pastu, unga uri mubhazi, unga uri mundege kana mumunda mauri kusakura isai masiti belts. Pabadza rako ipapo sungirira pachinhu chaukabata ipapo takufamba. Paka first update inonzi chii yemwanasikana Ruwa. Nyaya yatakataura mhuri yeZimbabwe takapedzesera isusu musikana audzwa mashoko nemukomana uye wataitaura kuti hachizori mupenyu rikati takaita sei achiti ndakuenda kwaRusape kubasa. Musikana uyo akazofonerwa nezuro mushure mekunge abva kuRuwa ndokupinda mukati meguta reHarare, ndokupinda mune imwe location yakaenda ine vamwe pasta vanonamata. Hatizivi munzwi wedenga kana makaziva mwanasikana akauya penyu nezuro kuti ndiye ari kubuda panhepfenyuro. Ndobva asvika ipapo, ndobva anamatirwa, ndobva aita zvakaitirwa, ndobva adzokera kumba. Adzokera kumba usiku abva afonerwa zvikanzi sei wakapinda mukati medhorobha nezuro usina kunge wandiudzawo kuti uri kupinda mutown. Zvikanzi nemusikana ndambopinda mutown inini. Zvikanzi alright wakaenda kwapasta ningi. Zvikanzi handisiri ndakaenda, akaenda ndamai vangu. Zvikanzi usarambaka wakaenda nezuro. Zvikanzi ndakaenda. Zvikanzi wakaendere kusina kundiudza. Zvikanzi ako ndokuona kupi? Ndokusaka ndakaenda. Usaende ikoko, handidi kuti uende ikoko. Musikana achibva ati manje nini kwandinobatsirwa ndirege ndicharamba ndichienda ikoko. Zvikanzi alright kana wapikisa no problem, but ndati usaende sei? Usaende ikoko. Achibva adzoka ndo nyaya yakaitika nezuro. Pesapa mukomana paakabva kumarondera achienda kwaRusape anga asingafoni. Paakafona ndo musikana paakaenda kunobatsirwa achinzi kana dzasvika nguva dzokuti panofona sandura pilo wopindigura kapu. Yes, right, ndo paakafonerwa kuti ko uri kupindigurira iko kapu.
unofunga ndinokwana here mukapo ziva kuti 1 handisi musatanisi 2 handisi muroyi 3 handina kufa achibva azofanira zvikanzi kana wakurara ufuga zvakanaka ndinozora kaunzi kana wakurara ndiri kukumbira bhebhe wangu ufuke zvakanaka kune flu iri kuuraya yes kuri kutonhora ndopakazonzi ndakuenda kupi parusape hana kuzofona nezuva musikana achitirega ndinotsvaga rubatsiro papasta usiku wacho gringri yafona right ndo yekutanga yechitu yepasanyati yevakomana vekuenda kunorwisa munhu akabatsira mushure mekunge pana murume akafirwa nemukadzi vabereki vacho paine nyaradzo vakauya vakamhanya havana kuenda panyaradzo asi vari vamwe vemufamily yemurofo vakazouya pakati peusiku mushure mekunge paine mubatsiri akanga aripo vakatota hembe dzisa vachiti kumba hakusi kurarira tiri kudirwa mvura uyezve pakurwa vanhu nemutsvairo vana vakaudzwa mushure mekuudzwa nemusikana akanga achiona kuti pamba panzapa pane munhu ari kutsvaira bhati pachionekwa matsimba egudo musikana ndiye akazomuka usiku akaona panze apa kumapasi 4 zvechokwadi gudo rikuita sei riri kutsvaira paakadongorera achibva nemutsvairo akadonhera mbamanga mune murume wake vakazobva pamba vakuenda kumba kwavo asi pamba pa amai vake nababa vese vari kurwara zvadaro mhuri yezimbabwe izvozvo mwanasikana uyu paakaenda akabva nodza hanzvadzi dzake 1 ndachihwindi ari pasanyati 2 ari kukadoma 1 anga ari kukadoma atori nenguva asikaendi kumusha nenyaya yekuti akanga ine mhosva dzake dzatsvagwa nemapurisa but pavakadzoka vana kusvika vakangoti paka kusvikira kumba kwakaitika dambudziko riya vachiti ndimi muri kupomera vabereki vedu kuti vakauraya mudzimai wenyu ndokutanga kupopotedzana vachivabaya-baya nekuvarwisa zvishoma kusvikira vanzi fonerai n'anga yenyu kana kuti muprofita wenyu paakafona akati ini ndini ndakauya ipapo asi ndiri kukumbira musaendetsana nababa ivavo chikonzero mukanetsana navo kana kurovana navo kana kutukana navo munenge matuka inini zvikanzi havona basa iwo vachibva vatuka 1 akarova baba vake kupedzesera achibva asvimbira ruoko ipapo vakazoenda mushure mekutya kuti umwe azvimba ruoko vadzokera umwe ari kubasa kwake kusanyati achibvamuka akadonha akaita singe akamarwa fesi yese chijuja ropa akamarwa ari kukadoma akabvamuka akarohwa zvakare akamarwa vese vakazotakurwa ndokuiswa pachipatara chiri padhuze pasanyati but vaiswa ipapo mhuri yezimbabwe izvozvi kutanga nezuro 1 ndiye tava kurutsa pupu izvozvi vese vari kunzi vari kurutsa pupu varipo muchipatara but pupu yari kurutsa kumuromo hatizivi chinobuda sei ndo pave nenyaya ndichitaura nababa vevana baba vevana ndo vaunza nyaya vari kuti vana vaya vakatuka kamubatsiri pamwe chete nekurova kababa wekufirwa nemudzimai ichokwadi vakurwara handiti vana ava vakayambirwa nemubatsiri kuti regai kakubata baba avo ndine mashoko anditaura nababa ava ndikati munhu ane kumba kune vana vakakurwisai nekumba kwenyu imimi zvikanzi vana baba vedu vamwe chete tikati chikukonesai kugara pasi chii mutaure semufamily kana mune zvamuri kufungidzira vakati handichazivi pekutangira neinonda kutosvika dzimwe dzenguva pane ndichipepa vana ndokuda ngotanga kurwara nekuti handichazivi ende kwavakarohwa ndaive ndisiko ende nini vana ava vane nguva vasingauye kumba zvavakaudzana vega vana vakangoenda kunorwisa munhu vari ikoko asi nyaenda kutanga nayo kupinda mhuri yezimbabwe rikaningoti paka binga siyabhuwa sabhuku zeula binga siyabhuwa sabhuku zeula pedyo ne 10 off mujere okay pane mudzimai anonamata imwe kereke inozivikanwa nezita riri munyika yezimbabwe pamakereke mahombe vakati vari pakereke vari mukati mekunamata mukati medaniel shiwiri binifo mukadzi ane zvinomunetsa akasvika pasangano achibva ati ndine zvinondinetsa zviri kundibata pamwoyo pangu ndaikumbira kuti pamwe ndikazvipupura ndingasununguka nguva yakanzi taurai mashoko enyu akamira achida kupupura ndokubva adonha achibva tofa ipapo baba Isabel papa muri kuti chii chakaitika kusiyabhuwa kubinga mukadzi akaenda kune imwe kereke kusinganamate murume wake iye aenda kukereke ikoko akakwanisa kuudza vakuru vekereke kuti ini ndine zvinhu zviri kundibaya pamwoyo zvekuti ndikazvikwanisa kuzvitaura pamwe zvingandisunungura nekuti zvakandibaya pamwoyo nguva yakaida kutaura akabva atodonha ipapo achibva atofa tamirire kunzwa postinamotem kuti yakamira sei nekuti maresults asati asvika kwandiri asi mukadzi uyu akabva atofira pakereke ipapo achida kutaura mashoko ari kumubaya pamwoyo nematambudziko ava nenguva yakareba sei achipinda kereke iri mugari munamati wemo paienda kuchechi pane rezviratidzo zvairatidza kuti mudzimai uyu pane kushushikana kana kuti kurwara kwaari kuita vanhu havana zvavaiona asi vakanga vatomirira kunzwa mashoko mushure mekutaura make kuti pane zviri kundishungurudza zviri kundibata pamwoyo pangu pamwe ndikazvitaura kana kuzvipupura pamwe ndingasununguka ya zvakaoma bhonzo nabhozvo
ndeke kutanga kupinda pachimuti ndikwaziseiwo katatu ndinonzi mai Ryan Nyakutumba ndiri kumabvuku vakomana ndarwadziwa mukoma KB neuchi unoona kamunomo ukauri kupiko mukoma wangu tsvagane kudurira zvimwe kubva kumashure kana kuti katsvagane chanewo kuti kupindirane woenderane nevamwe mai Ryan Nyakutumba mai Ryan Nyakutumba mai Ryan Nyakutumba mabvuku po rikiti vu 13 minutes past 10 ndo pafika nthawe pali manje chipoko icho chakuda kufarisa musikana uyo Khule Bhozo mupei namba dzemubatsiri uya wokublawayo wokubatsira ka 7 vanhu vakashaika vakadisappear kuya kwa businessman ndinonzi baba Bernard ku Heathcliff ndiripo kapanduna tiri kudzoka kati chiverenga ma messages enyu pari zvino nditenderai kamuri yeZimbabwe timbonzwa zviri kuitika munyika nekunze kubudikidza kane nhau muntu ndiwatonga pabodzikana Nambia hama dzemusikana dai dzafamba naye kuitira kuti vaite sei vabatsirikane panyaya iyi baba Isabel zvakaoma apo dama sichokwazi zvakaoma zvandichaita mukoma ndo vakamuudza futi mai vake vakati enda kuchechi nokuti mai vake nababa vake havasi munyika yeZimbabwe atambura uyu ndidaidzirewo kamurume wangu katatu mumudze kuti ndinomuda zvisingaite anonzi Vinche Right ndi mai Alane Chaps kukaroi kumauya anzi Matikodora okay mauya Matikodora mai Alane Chaps kukaroi mauya Matikodora kumauya ndikuziva okay kunopisa mai we kukaroi ngokwadziri chaidzo dzinopisa yes mungu vashoma iri kutevera tichakuendesa ika ku HICC kuna Morris Ngwenya ikoko 2 minutes to 11 ndo pafika nthawe pali manje papa Isabel pane chimwe chiri kupisa chamakabatira kamuri yeZimbabwe muchirongwa Bhoshongora segment musati kamatsudzura rega katinzwe kuti vatereri vari kuti kudini KB na Bhozho panyaya yemusikana uyo shuwa zvinosiririsa nokuti hakuziva kuti ari kudanana nemunhu #musatanisi #mukomana satanism saka chakadya chesatanisi ndicho chiri kumutevera dakara kumagumo ake anotodaka vomweya vanonzvera denga kwete vanonyepera sana KB na Bhozho ndinonzi Claudius Mabika Ngwaimani ku Cineplus Chiredzi takachibata chemuti isusu tinobata basa tiri matikitivha hazvina kumira mushe tikadarika nemugadhiri menyu fafaize baba Isabel hatina nguva icho kwadi muri yeZimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafadza nekutsonzera matimana wose nyika ino rega ndikopinda muri yeZimbabwe ndikoti mapindira papi Epworth right Epworth Epatoni Park Padonoro muri yeZimbabwe zvakaitika musi uno pange pachitambwa bhora ari manheru pakatamba England versus timu yatamba naye ichiku yakatamba naye koma KB so zvaitika ndezvekuti izvo vanhu vakaenda kumashops panonzi padombo shops vaenda padombo shops vachibva bhora vachibva ikoko vakabva vachinetsana vari vamba vana vari pasi pemakore 30 vanoroja pamba pamwe chete kuEpworth ndokuya vachinetsana vatenga kudzingirira umwe achibva kuti wandibaya vanogara pamwe chete uye akabaya mumwe achibva enda mba kunorara achibva kumapasi 12 kumapasi 3 ndikuona kuti time yandabaya umwe yeyi nanhasi asati yakuzopinda mumba vanogara vese pamba pamwe chete anogona ngatose atokuwara rega ndimuke achinotarisa mumwe wake achibva ona munhu chatura chando munhu afa kwakuchitakura munhu uyu kuda kubva payadhi kuda kunomurasa samwe iyoyo nguva manje mamai emusika anomukira mukomake munogona kunge muchitomuka na 6 imimika ivo vachitodzoka kubva nestafu yavo kuti varonge pamusika kuma 3 vanga vamuka dhuma nemunhu akatakura munhu chichokatakura munhu pasi kaenda pasi bata munhu mapurisa ari padhuze nepadonoro dhonoro nepolisi ka padombo ramwari padhuze ipapo yaiswa mapurisa achizotora munhu so kutaura kwandiri kuita muri yeZimbabwe kubva ndetaka nyaya iyi mukomana uyu
akabatwa mapurisa iwo mutumbi ukatura mapurisa but alisatadzwa kuti nyaya vakanetsera yanga iri but nguva dzavaimhanyisana nekupopotedzera vachitukana vaitonzwana vanhu kuti vanhu vakaita sei vakarara iwo vachimhanya mhanyo umwe achibvazopinda mumba vakarara asi mwakatoshaya kuti ndabaiwa zvakanzwika nevanhu vakarara nekuti vanhu vaitya saka izvezvi kutaura kuno kwatiri kuita umwe akafa umwe asi vanozikanwa vari vanhu vemadrugs. Muri kutaura mutambo weWorld Cup. Ichokwadi. England neArgentina. Musi wechitatu. Muri kuti vakomana ava vanogara pamba pamwe chete. Vane ukama here? Havana ukama. Vanoroja pamba pamwe chete. Vakanoona bhora. Vachibva vadzoka vachipopotedzana. Mungaziva here kuti vanhu ava vakura sei? Vese vari pasi makore 30 umwe atori ne23 years umwe ndosikaziita kuti makore mangani but vese hapana nemudzimai. Mukupopotedzana mukunetsana ndo mukubayana nemapanga mumwe achibva asara panze mumwe achibva pinda mumba uyo anga ari mumba achibva ona nguva yareba akati regai mbondocheka munhu wanoita sei wandabaya aritoona munhu aachando akaramba ari apa panozikanwa ndini cherega ndimutakuro ndinomusiyasa achingoti takurei munhu dhoma nevanhu munhu anozikanwa ane chimiro chinozikanwa vakatakura reba mumwoyo kuti uyo pamasakana naye ega ndingangoti munzvimbo yavanogara ndiye munhu akaita saiye munhu akakatakura mumwoyo akabaya mumwe nebanga saka vanhu usiku vakatomuziva kuti ndiye nhenguyo ko nhengi ndiyani wakatakura aita sei akaziva kuti vanhu vakasvika padhuze vachada kuona kuti munhu akatakura akaita sei obviously munhu akafa anooneka achibva toona kuti achibva angokata pasi achibva atanga kutiza but nenyaya yekuzikanwa akabva abatwa nyaya ikaendeswa kumapurisa muiye akaendeswa kumapurisa mutumbi wakatorwa nemapurisa akaendeswa kuhafi kuti atoenda here kumatare edzimhosva anotarisana nemhosva yokuuraya munhu. Ndichange ndichinzwa mukoma KB kuti iko zvino ndasati ndanzwa kuti aendeswa kumatare edzimhosva here asi ndakanzwa ndechekuti ari mumaoko eusungwa ekumirira nyaya yake dheti kana zvasvika kuti anotongwa achinzi kudii. Sanyati mahwindi zivai zvekurova makombi kwete kureverera varoyi venyu chimborutsai ndinonzi poka njuti dhedhe vaangel mukwasha kwamatirira paBroadway ndimhoreserawo ka my lovely wife Scholastica Matirira and my daughter Angel nagogo Mauswa takachibata chimuti nezuro yagari pagokwe chinzi uko mahwindi language mahungu inoti akaburukira mkoma nasi uno makombi ari kunzi aiwa vakomana ziya zvekurova makombi ndozenyu kwete kureverera varoyi muchirova vanhu zvakaoma apo Sanyati negoko panext door papa Isabel varimoka mustudio pane chimwe chiri kupisare chamakabatira Zimbabwe icho kwademuri yaZimbabwe rikanikopatsana chiti wamukaseko timurengwere kwechitsungu vakabata chimuti variposo vakabata uri paguruva ipapo kwanzi chimuti akachibata wamukaseko uri pachitsungu Miriam chitsungu Caroline chitsungu pamwe pachita baba namai chitsungu uri pataiko famapo chimuti wakabata chenge basa ramadambozi chimuti wakabata mamukaseko Honorable Martin Matinyanya chimuti wakabata kuti dzi kwanza handichisiye mukoma KB kune mukomana anonzi iye the radio controller akabata chimuti kunyamapanda yebo mukomana uyu asiye chimuti radio controller anika akabata chimuti zvakakachiti achiti handichisiye chikonzero charemera dzinza radio controller anonzi Jonathan Mativenga radio controller izvo zvikwanzi nditori pabhodha nyamapanda ndakachibata kuti handichisiye handichiregedze ndomunext donaniko nemukomana anomuti koyo pana mudhara pioneer Charles Kasambwa plazi ndianiko dzina riri kutawa angari ndakamunzwa ari munhingi mudombosha wamanje umo akabata chimuti aiwa muri yeZimbabwe zvakarongeka rega ndingopinda muri yeZimbabwe ndichiti paka ndapindira muri yeZimbabwe mukati menzvimbo yandinoti iyo mberengwa munzvimbo yekumberengwa yandapindira muri yeZimbabwe nyaya yandakabata panapa ndeyekuti ndakambotaura last time ndiri mukati mekutaura nzire nyaya iyi ichiitika mukati menzvimbo yekwamberengwa kunonzi kwa Chief Maziova Sabhuku Njovo ndichitaura nyaya yemurume kuti kune murume aizikanwa pambiri yekuti kana achitama makasi anohwina vangotama makasi naye anohwina achita mari but achigara ega achigara asina mukadzi akamboita mukadzi akaita mwana mukadzi nemwana vese vakafa pakamboita makumwe ekutaurika pakapinda mapurisa murume akambosungwa achibva adzoka uyezve mukusungwa isinyaya yekutanga kusungwa akambosungwa nekusungwa but akasungwa anoita sei anodzoka right murume uyu paanogara pamba pake pane miti yemuchero mumengo neimwe miti yakawanda murume uyu kana ari pamba mukatarisa michero yake iye aripo munoona mune tambo dzinenge dziri mumuti dzakaita senge makali but kana angoshanya munoona
dziri nyoka mumiti yemengo makavi anoshanduka nyoka kana aripo munotoona kuti makavi ayo akangoshanya chete munoona ari chi dzanyoka murume uyu aifamba akabata bhegi rake reledha so bhegi reledha akaenda padoro kana pamakasi paya akariregedza akarisiya pamba bhegi airishivedza nezita kuti takafuma uripi bhegi rinojamba richienda kumuridzi uribata utaka kufamba naro mbiri yemurume uyu anga achipa vanhu mishonga yekuti kana uchinge wabirwa ende vakapiwa mishonga vese vakaisa mumagadheni vakaisa muminda mavo munhu anenge aenda kunobata ipapo munhu anodyiwa zvigumwe variko vakatodyiwa zvigumwe vari munzvimbo vasiri kutaura kuti ivo ndaida kuba asi nekuda kwaizvozvo vanhu vanotoziva kuti munhu uyu akasvika pakadarikwa nemurume uyu aida kuba ndokusaka achidyiwa zvigumwe right. Dambudziko ranetsa izvezvi munzvimbo yandiri kutaura iyi Zimbabwe murume uyu akurwara webhegi uya uyu wemakasi akurwara achirwara kudaro ari kugara ega achigara ega hama dzake dziriwo munzvimbo hama dzisi kuenda ipapo pakambotanga pachiuya sisi vake asi vagara kure ari kugara ega ende ari kutaura nyaya yekuti pakudya handidye chikafu chakafanana nesadza rakarimwa gore rino kana gore rakapera anoda chibage chemakore maviri kumashure akangodya chimwe ichi ndinogona kufa anacho here chibage chacho kwanza ane chimwe charutobofamba achitsvaga achibvunza anzi anotoziva kuti haiwa izvochoche ichi ndechakudhara icho ndo chaanokwanisa kudya maybe chakapfukutwa chinoratidza kuti hachichisiri chamanje ndo chine chikafu chaari kuda apa achibika ega apa ari murwere zvakare ari kurwara nei haakwanisi kungoperezeka zvokuti kana vari kumuona nevavakidzani vari kushevedzera kuti hama endai hama dziri kuti isu hatizivi neuremu hwaanganaye kubva kumashure kuti zvinorarama sei ndobva ndabva ipapo mukoma KB ndobva ndapinda nzvimbo imwe chete iyoyo yanetsa nemhondi nemakororo ndichinobata panzvimbo panonzi paNewcastle inzvimbo imwe chete iri munzvimbo muberengwa imomo paNewcastle apa panorohwa vanhu zuva rega rega panokuwadzwa vanhu zuva rega but dambudziko riripo nderekuti vanhu ava vanogara kure nemapurisa kurohwa kuri kuita vanhu panzvimbo iyi nyaya dzinongotsikwa munzvimbo kana kuendesa kwasabhuku nokuti kuti uende mapurisa ari kure polisi iri kumberengwa nekunonzi kwamataga kunhu kunzvimbo idzi kunotoda $10 kuti ukwire uende ikoko but makilometers haenderani $10 nemhaka yei pane dust road yakashata kuti motokari dzifamba ipapo vanochacha mari yavanoda okay saka vanhu vari kuvhiringiswa nenyaya yekuti hapana kwavanoripota nenyaya yekuti kumapurisa kure uyezve hapana polisi padhuze nenyaya yakaitika zvakare kuti kune mumwe munhu ane munhu wake waiwirira naye iri shamari yake vachibva vafamba vachienda vese vasvika pane rimwe rweze mumwe achibva tora danda ndokurova mumwe chake arova mumwe wake achibva endiswa kuchipatara asi nyaya iyi yakabva yanzika ende kwasabhuku yaienda kwasabhuku murume uyu akavingwa nasabhuku nevamwe vachibva vatanga kutaura kuti seiko hone zvawakaita mumwe wakakuvadza mumwe ndo zvakanaka here murume achibva amukira kumba kwasabhuku nevamwe vese vachibva vasvika pamba pasabhuku vasvika pasabhuku aiwa vanhu vekwasabhuku nevamwe vakaenda kumba kwake vaenda kumba kwake iye achibva apinda mumba akati regai ndimbopinda mumba mhondi iyai ndobva yapinda mumba payakapinda mumba sabhuku nedare rake vari panze apa kusikwa sabhuku njovo kwakunyuka soko vapinda mumba dare riri panze ndobva abuda panze akabata banga remuriwo ndokutaka kuzvicheka iye pauro ndokutona pasi ndokuendesa kuchipatara aendesa kuchipatara achidzoka iko zvinozvo vanhu nyaya iyaya vaida iyeyo kuti shamari hona wakaida kuuraya munhu ndobva vangonyarara saka nyaya dziri imomo dzakanyarara dzakawanda asi chikumbiro nevagari vari munzvimbo vari kuti hatikwanisi kuwana here kana bhesi remapurisa rinouya padhuze vanhu vakuwara kubirwa vanhu vakuwara kurohwa vanhu vakuwara kupondwa but nyaya dzinoperera ipapo unogona kutobatwa uri murodhi usati wasvika kwauri kuenda nokuti transport inonetsa nokuda kwemugwagwa vakuru venharaunda vari kuti kudini kana zvichemo zvichisvika kwavari kuti panoda kabest station padhuze neimwe nzira vari kutoshandisa nzira yenhepfenyuro kuti tinganzwikawo here kuti tiwane patingabatsirika kuno but vakasvitsa here chichemo kuvakuru venharaunda makansela nemamember of parliament mamp vakati kudini ndo patisiri kuziva mukoma KB kuti kusvika kwavaita kuno kunhepfenyuro havana kumwe kuvajambireri nekuti mamp nemakanselas nemasabhuku ndo vari padhuze ivavo before kuno kunhepfenyuro ndizvozvo chaizvo ichokwadi saka vanhu vari ndokupi ikoko kumberengwa makaenda here kunotaura nakansela wenyu makataura here namp wenyu kuti ndo dambudziko ratiri kusangana
naro tinodawo ka base station padhuze yemapurisa vakati kudini. Ndofunga vari kuzinzwa mukoma KB. Tinotenda 11:30 ndopafika nthawe pari Papa Isabel. Papa Isabel. Papa Pati. Marondera hanzi tagadzirira. Tada kuipedzera mangwana. Ayo gatipedzera nei? Iwo chimuti futika. Iwo chimuti? Chimuti futika. Isu tiri chimuti zvakareka. Aiwa. Sangana kustanda. Uyai parengi paya. Ndo patinenge tiri. Ipapo. Chenjere kusara nevabhazi. Kunenge kuchifadaiwa. Kufadaiwa. Nanitaura kana Sister Ruru. Kuena mkoma George. Kubva ku Cell 1 Electronics. Zvikanzi kudi. Hanzi pane mafoni anenge aripo. Ada kunosara ikoko. Pane makambani achada kusarere kufamba nechimuti. Aiwa kana. Hakuna. Makambani ese ari kuti ikoko. Asipo hapo. Anonzi Mandlela Skobokobo. Ngotumireka pa WhatsApp number 0718692244 0718692244 kana kufona pa 0713938538 0713938538. Tirimo mkati machirongwa the hottest mid morning show in Zimbabwe. Parizvino regai katinzwe mashoko kubva kuna Gogo Chihoro. Tobva tanzwa akazvekareka mashoko kakubva ku Cell 1 Electronics. Mitambo ichabviniwa kapa kupirira kwa svondo. Match day number 23 Kasolaga Premier Soccer League Saturday 18 July 2026. Bulawayo Chiefs versus FC Platinum Kuluveve. Tel 1 FC versus ZPC Kariba ku Ascot. FC Hunters ichabvina kana Chicken Inn ku Hart Stadium. Ngezi Platinum Stars versus Herenchos College ku Baobab. Moz FC versus Agama ku Ngone Stadium. Manika Diamonds versus Cape United ku Sakova. Then Sunday 19 July 2026 Hard Rock versus Triangle United kuchawanda. Iboso Highlanders versus Scotland FC ku Babafield Stadium. Mutambo watichinenge chikupaika live pachimoti pa National FM. Then Dynamos versus Simba Bora ku Rufaro. Ndiyo kama fixtures ya match day number 23 Kasolaga Premier Soccer League ya Zimbabwe kupinga. Nyaya yekupinga yakamira yakadai. Muri ya Zimbabwe ka kupinga kune mwana komana ane 19 years kuberekwa. Mwana uyu akataka kurwara nenjere. Ari kubasa. Kwa aishanda baba pe mwe munhu. Aishanda basa rekusenzera mwe munhu pamba pake. Ndobva aenda kubasa. Aenda kubasa vakaona mwana uyu akunzi ari kuenda kumombe but akaenda kumombe. Mombe dziri kutozoya nevamwe vanhu. Vomutsvaga vozomuona iye dzimwe dzenguva akatorara pasi pemuti. Hatisi kunzwisisa tikamubvunza kuti kurwara nei haasi kutaura. Vakabva vamutora vabereki vemwana uyu vachibva vaenda naye kumba. Vaenda naye kumba mukoma KB. Akazoita 13 days asingawanikwi. Rechi 14 ndo pakawanikwa asina kupfeka akasimuka. Pavakamuona ndobva tiza ndobva mudzingirira. Havana kumubata achibva enda. Akashama kudaro. Ndokuzodzoka after 4 days. Adzoka after 4 days ndokugara naye pamba achibva 3 days. Aita 3 days. Ndobva azotiza kwe 1 day. Pavakamuona jeri chichura chona ndobva arova sporo zvokumhanya. Ndobva aita mwedzi asingawaniki. But paakaita mwedzi asingawaniki aita akawana vanhu akasangana nevanhu vekuziva kana ari munhu wemufamily akangoona kuti munhu uyu airova touch kutiza. Asi kana vari vanhu vasiri ukama anga asingatiza. Veukama notokudza kuti hei manyai pakati ndo pari izvezvo. Akangokutangirai kukuona ichi ari weukama atiza wototiza. Toita sei ndobva varonga vakomana nevasikana vakomana vakasimba kati patiri ngonzwa kuti ngatikombei vakomana timumhanyise. Ndobva vangonzwa kuti ari pakati ndobva vamhanya mukoma KB. Pakaenda vanhu vanokwenda kuita 7 varume. Pavakangwa kuti mukoma KB mukomana vanoti iye vakakura vachida naye kuchikoro. Mamhanyiro aita haasiriwo. Ndokumhanya mukomana vaimhanya vakamukomba kusvikira pavakamukomba akananga kune mvura. Vachibva vati apa takunomubata apa ndokusvika chinodhaivhira mvura ndobva apinda mvura. Kune rimwe rwizi riri kunzvimbo ndobva apinda. Paakatopinda patori nemvura yakawanda ndiye munhu apinda mvura. Vanhu yowe munhu aenda. Paakapinda mvura haanamboita zvese zvokumboti achadzoka pamusoro onda sei. Akangonyura. Vamwe vakasara varipo baba kurindira mukomana akanyura. Ndokumhanya kunoripota nyaya kupolisi. Varipota nyaya kupolisi. 3 days masara kubuda pachibva pashedzwa maSea Divers. Vanhu pezopinda mvura vachibva vapinda vachibva shema. Havana kumuona.
ndokubva vaita 7 days vachibva vaudzwa nemwe munhu kuti nengitasenga naye pakati masanga naye pakati sure vanhu vakati no kusvikira vazoudzwa nomwe tisha akamudzidzisa kuti no man vanhu nini makakanganisa kuona mune chokwadira kuti munhu akapinda mvura kwanze patanga tiri isusu nemawandira atakaita munhu akapinda mvura zvatakaona ende vanhu vese vakachimumanyisa vanoti ndo zvatakaona kusanganisira mwana wamai vake kuti veukama chete akapinda mvura toita sei vagara katifambe vachibva famba vafamba mukoma kembe vachibva nze nemumwe munhu zvinonetsa nokuti pamuri kugara pasi pese muchironga ndiri kutora pane munhu anotopira kuti no kurwara kuri kuita mwana wenjere pane munhu ari kutosumuka ari kushandiswa saka mwana wenyu imimi adzisi nhema kuti akapinda mvura mwana wenyu atori nemushonga waigara paari wanuti zvaaita paanenge ari maifungidza ari kupeka kuti dzimwe dzenguva munogomona kumuona akabata chimbuzi achiti akudya kana achichipukuta maari mushonga wainawo mushonga iwowo ndo waakatopiwa kuti anogara nawo imi muchiti ari kupenga anenge achitoushandisa kuti zvinhu zvemunhu aita sei aite so pamakamudzingirira zvakatoonekwa kuti imi makunobata munhu kana iri tsvina muchaigeza kana ini zvakabata muchazvitora hembe dzanenge akapfeka dzisina kuda kwetsvina muchadzibvisa muchidzigeza kana muchidzika muchizipisa mukadzipisa imimi mabvisa mushonga uyu auchashandi paakapinda mumvura ndo paakaenda kunochengetedza mvura imomo aitotindira mumwe nemunhu wachona bhosi ndiwo ukama so mushonga uyu uri mumvura imomo ndio mauri iye akabuda but angari maziso yenyu hapana zvakatika zvinoshamisa but mushonga ndokasara pai mvura but panapa ndikada kukuudzai semubasiri kuti vakomana aripo anoenda kunotora mushonga uyu mwana anogona kufa akadaro ndiye anokwasa kuenda mvura kunotora mushonga mvura yamuri kutaura nezvayo baba Isabel yakadzika sei imvura yakadzika kutoti patori nenzvimbo kutonzi vamanoti kwanzizo kwanzi panotoonekwa kana kuti kuseni dzimwe dzenguva pakanikwa manepi kandi pachingori nezvinhu zvichena zviripo mukasvika zvobva zvatisapia itori nzvimbo ndoritinonzi inenge inoyera rwizi here kana kuti dhamu idhamu okay wow saka kuti muwane munhu andirambe kuti ine ndikati andigone kupinda mandipinde andipinde asi ndikazvitsvaka kuti muchaona munhu anopinda mahwani munhu iye anofanira kunge akayera nekuti nzvimbo yakayera futi ishi munogona kupinda munhu akasadzoka munhu asina kusimba but zvinogona kuitika paya pari kudiwa munhu anogona kuti muridzi wezvinhu apinde manotora zvinhu zvake but atopinda sei but anoda kutoshandisirwa mushonga kana kuti minamato zvinotanga zvaitwa munhu uyu kuti akwanise kuenda sei kunotora zvinhu izvi wanike mukoma KB munhu akaita minamato iyi nemunhu akaita chivanhu ichi akati ini handigoni but wandinoziva anogona ndinhengi mukaenda kuHarare pakati ndo paanowanikwa wanike mukoma KB nhamba dzakabuda ipapo ndedzemurume uya wokuti murume uyu ngaatanga apenga apenga ndiye anofanira kutora nyoka yake ega right baba vachibvaita zvavakaitwa baba vakapedza zuva rese vachibatwa nevanhu vatesenge munhu asvikirwa anoda because vakazvita vakaenda kwashe ndokunokumbira kuti nzvimbo inoyera hatikwanisi kusvika tiri tega but tiri kunzi izvo kushayikwa takaita mwana wedu nzvimbo ine chokuita nekutikonzera uyezve pataimudzingirira ndo matakaona achipinda saka tine mubatsiri ari kuti tinofanira kuti tisvike panzvimbo iyi saka imi ndimunoziva kuti nzvimbo inoyi kana kuti mambo pane vanonzi ndo varidzi vefu ndimunovaziva tiudzire kuvaridzi vefu tisvike panzvimbo yavo tikumbire tiripo ipapo ndobva vaudzwa zvese vakabhadhira zvinobhadhira vakaenda ipapo vakati iko zvinozvi paitiwa murume uyu izvi tiri kumubatsira arida kumhanya kudurira mvura toita sei akasura zuva rese mubatsiri achichivedzera kuti asati akwana nguye kuti apinde kana ikwana nguye kuti apinde chakuudzai asi munhu akashedzwa kuti azviite izvi haasiri iye akatanga kutaura nyaya iyi akabva atishedzewo nhengi kana paine nhengi ndikuti tipire tese panzvimbo ichi right ndokubva vaita vaviri ndobva apinda mukoma KB munhu akapinda kumapasi 11 dzokuseni handei munhu achadzoke mukoma KB zi munhu nya hey yezvo mwana aita chinhu ichi chekurwara ichi ndoye imwe imba baba vaitwa zvinhu zvakapinda mumvura umu ndeve imwe imba but ifemiri imwe chete but dzimba dzakaita sei dzakasiyana kwababa mukuru kwababa munini vari pamvura ipapo mukoma KB kwapera 3-4 hours yakuda kutanga hondo
yaimba nemba sei mapinza baba wedu mumvura kusanganisira wabasiri makazviona kuti munhu anopinda mumvura kwenguva yakaita sei asati adzoka. Tichibva panapa takaenda kumapurisa, munotaura nyaya yamaita mega. Imimi ndimakashedza mubatsiri uyu muchiti mwana wenyu asi kuonekwa, muchiti mwana wenyu apinda mumvura. Kana mwana wenyu akapinda mumvura akasadzoka, waimati mudzara wedu apinda mumvura. Obviously mazoto asi kudzoka muda kuti vafewo muna umbohu kupa bantu vakaita zvinhu izvi. Ndiye noise mukoma KB. Apana kuita nguva mukoma KB kuma 5-6 hours pabva pauya mhepo. Pauya mhepo chibaita mhepo vanhu vazhinji ndokuvhara maziso chasika rushotora vatasinga rutosora vachivhara maziso vachipedza kuti munhu usavhara maziso kudai so vachibvaona paside pe Rwizi. Moitichi ngwena crocodile aisitombo kuti sengesiri toziva kuti pane vanhu ndasei yakatozorora zvayo iripo ipapo vanhu kuchiko icho ingwena ke ngwena yapinda mvura yanzo kutaura kuvanhu ngwena yaita sei yapinda mvura ndobva kwagara futi zvakazoitika mukoma KB vanhu varipo ipapo. Murume uyu akabva nekumashure kwete mvura achitaura kuti ndiregererei nokunonoka, ndasvika kumba ndaona kusina vanhu, saka anga ane key anonoka kudzoka. Saka paakinura ndopana sitora zvindiwe nazvo akabata chipepa chine mushoka achabe mumvura akubva kumba ende akabva nekumashure kwanhu vakagara vakatarisa munhu usatarisa mvura kuti vakomana pane chichabuda irapo. Ende nguva nzvimbo yakachena zvokuti senge ground zvokuti munotoona kuti kune demo uko munhu ari kubva ukoyo munomuona. But nguva iyo vanhu vese vanga vakakutarisa mudziva vakatarisa mudemo kuti tichaona munhu. Vanhu vakangonzwa munhu akuti vamwe vatichenzera kuti isusu hai ndambocheuka mani handita chendaona. But vakangonzwa kuti sori veukama ndanonoka pandasvika kumba naona munhu anga ane makiyi asipo. Saka paazova ane makiyi ndokuya ndosaka ndanonoka no zvinhu zvangu izvi mushonga zvikanzi ndiwo mushonga uyo wandanishandisa. Mamuchishandisa kuita sei? Ndino urombo veukama. Imi pandakapiwa mushonga ndamboziva kuti unoshanda kuita sei. Asi ndakazozviziva kuti mwana uyu ndinoita sei ndiri kumushandisa. Kubira kwazuva ranhasi mwana unofanira kumuona mushonga uyu. Zvikanzi mushonga ngaupiswe. Kana usati wapiswa hawaniki mwana chikonzero zvakangofanira kuti uchiri kumushandisa. Ngaupiswe uchibva wapiswa. So tite toramba tiri pano here kana tikwere zvikanzi aiwa pana pamura anga akuzotaura manje ndiye murume uyo okupinda mumvura uyo achiti no pana pamurame muripo. Ndokuvimbisani kukuvimbisai mwana munomuwana. Vanhu vachibva uku kutemuko ndopanga ngari 3 kilometers vachinosvika kumba vasati vasvika kumba vari kufonera kunzi ningasvika kuno adzoka. But mwana anga asingatauri. Kumubvunza wanga wari kupi anga asingatauri. Achiti kana akada chikafu aipa saini kuti ndipewo chikafu ndire nzara, akada mvura ndipewo saini. Unoshanda ndipewo saini unoti ndipewo mvura yekuti sei yekugeza. Akazvitarisa kuti ndinotsvina ndoda kugeza ndine nzara ndoda kudya. Ndobva ita 3 days rechi 4 achibva takurwa nemubatsiri kwete uye akatanga kuona chinhu uye akashedzwa kuti toita sei kuti munhu apinde mumvura ndiye akabva mutakura nezuro ndipo akatanga mana kutaura. Ari kutaura achiti kudini ari kutangira pakasiyana zvizvo zvekungoti mama vangu mudhara wangu vari kupi kokunoku haufa ndakauya sei. But muchitaura naye zvamunotaura ndo zvaari kudavira achiti singe muda kurora. Hey, saka nezuro vabereki vakashevedzwa. Handisi kuziva kuti nhasi vasvike iri mukati meguta reHarare. Kana vasvika muri yeZimbabwe ndichange ndiripo ndichikuudzai kuti mangwana zvapapi mwana uyo ari normal semazuva ese rikaunti kwete. Uyezve baba vakambopinda mumvura vakazodzoka nekumashure kwevanhu. Munhu ari right here? Koma mvura mavakapinda chizuva kuseri chii chakanga chaitika? Vakanzi vane dare zvakare varoda kuitirwa vakaungana sefamily kuti pazvakateva kusvika pari nhasi chii chakaitika. Nekuti kuri kunzi vese vakapinda mumvura vane kumwe kushandirwa kwaroda kuitwa nekuti kupinda kwaita mumvura kune zvimwe zvichakonzeresa kana vasina kugadzirwa. Mukomana uyu akakura sei? 19 years. Ukama huripo pakati pevabereki vemukomana uyu angachirasika njere neavo vakazonotora mushonga wakamira sei? Mukomana uyu baba vake na baba vakanotora kumushonga ndi mukomana nemunin'ina, but vana baba vavo ndiwo mukomana nemunin'ina. Iyi ndeimwe imba asi vana baba vavo vakaberekwa muimba imwe chete. Ya zvakaoma. Munin'ina ndiye upi? Munin'ina ndiye uyu. Munin'ina ndiye ane mwana akaitwa zvinhu izvi akaita akazopinda murwizi achibuda nemushonga ndiye mukoma. Saka mukoma akashandisa mwana wemunin'ina. Akashandisa mwana wemunin'ina. Zviri kunzi mushonga wakapiwa. Ende yaruchedzera kuti veukama asati abvunzwa inini pandakapiwa mushonga handirazodziva kuti unoshandisa but pakazotanga kushanda ndakazviziva kuti ndindire mushonga uri kushanda apa. Hey, vabereki vemwana anga achirasika njere asingawanikwa achitiza vanhu
pasvakaitika izvi vari kuti kudini mukoma KB paripo pekuti munotaura ka kozoita munoti ngatitenge taona mwana wedu togutsikana kuti ari rejere kana chizotaura tozotaura uyezve unomira chinonzi changara cheshe kungomira utarisa munhu sokuti kushawa zvekutaura nokuti unongochotsora munhu ari kudzikadzika kana uri mushonga ari kushandisa zvishuwa ibhinga musakoshuwa kuti mutambo wecricket Bangladesh Tour of Zimbabwe 2026 uri kuenderera mberi second T20 nasi Friday 17 July 2026 ku Queen Sports Club kobulawayo nenguva dza 12:30 masikati. Then chinenge chakachaya mangwana zvekare ka third place playoffs France versus England Saturday 18 July nenguva dza 11 o'clock maneru 2026 FIFA World Cup final iriko ka Sunday nenguva dza 9 o'clock Argentina versus Spain. Munofunga kuti ndeipi inochigwina izvozvi pamitambo 102 yatambwa wakagoweswa 297 magobhora kuzoti vanhu vakapinda munhandare vachienda kana kunowokera mitambo iyi vasvika iwo 6,665,825 ndiwo kawantu araenda kaona kamitambo ya 2026 FIFA World Cup ichibveniwa. Zimbabwe ndiri mukati mekufamba mukati mekufafaidza dziri kuitika machima nawose nyika ndinoziva kuti chimuti munenge makabata muri mukati mekuchienda naye wamukaseko okutilia madzikati paboterekwa good shurugwi boterekwa tinoziva kuti gomo kana kuti muteni uya upaboderekwa unofunga wakareba zve 6 kilometers. Okay. Right, asinse ndasvika ipapo nyaya ndira kutaura panapa inyaya yekuchinhoyi update yandakataura yemurume akafa achimwati mwanakomana wakati baba vangu avafi nenzira yechikonzero vanga vasingarwari akabvunza mai vake vakati baba vangu vasingarwari kuti musoro kana uchivi vanga vasingarwari kuti mwatiko vanga vachikaita kureva kuti vari kuenda kubasa anoenda kubasa ndiye mupenyu saka mwanakomana akati izvo ndiri kukumbirawo amai munditendere ndizame kuziva kuti chakadya baba chii asi kana tachiwana tigodzorera. Ndo pakauya munhu akauya chinza ruya kuzobatsira ashiya kuzobatsira kudaro akakumbira vehukama kusanganisira mwana uri mudzimai wake ndiri kukumbira kuti zvamandikumbira ndiite ndikuita akatora danda rake ranga rakareba 3 to 4 meters ndokuenda kumusoro kwakaisiwa musoro womufi ndokucherera kwete paivhu kuti tora imwe pisi yaipinda muguva ndokubva yamira ipapo asi danda iri rakaiswa zvikasiyana mushonga asi masiso evanhu aiona kuti wangu mushonga but chakashandiswa pakuzora danda iri yanga iriyo chanenge chimbuzi zvinooneka mutoilet. Vanhu pachivanhu chinotiwa kuti izvo kana takupedza kuviga munhu achererwa pasi mangwana pakuseni vehukama vadzokere vanoda kuenda kuguva kunoona guva rakamira sei mowira kuti rakanaka kana kuti pane zvakaitika vanhu vachiparara zvavo vachienda mangwana kuseni zuva risati rabuda vakaguma vasvika kusvika apo chikonzero zvavanga vakuona vaiona kuti pane munhu asi vasikuziva kuti ndiani asi munhu uyu maoko ake anga akabatira padanda riya kwaedza ndipo vakaona kuti ndimai nenge ava vanogara musame village nesi muno vanhu vakatumira shoko kutiedza murume wacho murume akashedza vakavepo sabhuku vakavepo nevamwe munharaunda vakavepo vasvika ipapo amai ava vanga vasina katombopfeka cheni asi mubatsiri akashimedzera kuti izvo ndiri kukumbira mugoshedza hama yamai ava vakasanganisa rurimi rwavo kana kuti mati avo vanogona kuita zvakanaka asi vakabva vaita zvakanaka chiwari asi vakabva kuti ivo handisi kuziva ndasvika sei pano. Murume wavo amai ava akataura mashoko ekuti vehukama nevari pano uyu mukadzi uyu haisi hama yangu asi kuti mukadzi wangu ane vehukama vake kwaakaberekwa zvandiri kuda panapa ndezvekuti kana musati vamubvisa pano shedzai hama dzake dzigozviona. Pakaenda kunoshedzwa hama idzi muri yeZimbabwe vanhu vanga vari kure vakasvika pakuya kuva pasi 12 pasi 2 dzemasikati mukadzi akaswera aripo ipapo ende mubatsiri akabvunza kuti izvo vanhu vari pano vese hapana ambobata mai ava here nokuti zvabata mai ava zvinogona kubata munhu wese mukangomuguma chete nemwe munobva mabatwa kana pane abata mai ava ngaapfugama pandigomuronorawo zvakare anga aripo here anga abata mai ava anga asipo vanhu vanga vamira kure izvo rati kusvika mai vazoronorowa asi murume uchachivashedzera mashoko ekuti ndakukumbira kuti hama dzidzasvikezi kana takuzofamba ndingazopiwa mhosva kuti isusu takafamba nemukadzi uyu nokuti dzimwe dzenguva pavachaudzwa kuti imi manga muri paguva remunhu akafa vachada kupikisa vakakupikisa chete munenge makunziso fambai tinofamba nawo sehama dzisingazivi right nyaya yamisiwo yakadaro mangwena kuseni zvakare kuchibva paonekwa zvakare pane umwe mukadzi akabatira ipapo ndokuronoro zvakare iko zvino zvimukoma KB pakabva paonekwa pane chimbudzana
changa chiri mukati mekutenderera chiri mukati mekuchema chiripo ipapo ndokudzika zvakare usiku pari kukuchema mwana kachashikaringe karipo kwese kuti ndakabvanako mhuri yeZimbabwe pandauya napo ndepapfupi daini oroshi wili bhenefo kachiwemba kiminike asha Beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, deep down. Oh, beyond, deep down, beyond, deep down, beyond, Deep down. Yeah, many oh, varoia vana piro mumba iwe. Right. Chifupi cha mwinacho chiri kuti kudini. Inzwai mukoma KB. Kwaita vanhu vakaenda kwa Sabhuku. Right. Sabhuku munhu wese ari mwana we. Munhu ari kwa Sabhuku vanhu vanokwenda kuita 6. Varume 2 nevakadzi 4. Asi pa vanhu ava panga pane munhu wechi-8 anowe mwana mudiki ende vabereki vake hapana anga aripo. Paitaura vanhu vese vaenda kwa Sabhuku anga asingatauri asi achiratidza kuti ari muchikwata. Sabhuku munhu wese ari mwana we. Munhu ari kwa Sabhuku vanhu vanokwenda kuita 6. Varume 2 nevakadzi 4. Asi pa vanhu ava panga pane munhu wechi-8 anowe mwana mudiki ende vabereki vake hapana anga aripo. Paitaura vanhu vese vaenda kwa Sabhuku anga asingatauri asi achiratidza kuti ari muchikwata. Sabhuku vanhu vese vari munyika munomu kana vari munzvimbo munomu vana venyu. Hatizivi kuti zviri kuitika paguva iro zvinoguma nekupi. Ko pakamuka pakafa munhu munozviona sei? Sabhuku imimi ndimune simba itai kuti hama dzemufi uyu ngadzidane godobori kana kuti mubatsiriwe apo vabvise dandero. Vanhu vemunharaunda vakangosimuka. Yes. Madzimai 4 yes. nevarume 2 nemwana 1 vakaenda kwa Sabhuku. Zviri kuitika paguva apo hazvina kumira mushe. Ngapadano mubatsiri akaisa danda riya aribvise. Kune zviri kuitika danda rakanaka here Sabhuku iyo. Sabhuku akati kudini? Sabhuku akati chandoziva ndechekuti anouraya munhu ndi Mwari. Asi tikafamba muchione chido chinofamba tichinzwa kuti muvengi wako ndinenge kana zvabuda ava havana munhu wakataura, havana munhu wakapomera kana kunongedza, vakaita zvavakaita paguva ravo. Right. Asi vanhu ndivari kuonekwa uri paguva ravo. Imimi sekutaura kwamuri kuita mungakwanisa here kumuka muri paguva apa? Zvikanzi haina handidaro, zvikanzi ari kuenda sei? Yes. Ko imimi sei mati zvikanzi tine vana vakawanda nemhuri dzakairo dzinogona kuti vanhu vese vanopedzisira kungoonekwa vakabatsirira. Right. Sabhuku pachaka akati inini ndinoda kuti ndiite sei? Ndiunganidze vanhu. Mauya shoko muri vashoma asi nzvimbo ine vanhu vakawanda ende guva ndiri vanhu vashoma. Tounganidza vanhu vauye pano ndobva vaunganidza vanhu vachibva vauya ipapo. Vanhu vauya mukoma KB. Sabhuku musha wakadivhaidha zvokuti yoti makwikwi mukoma KB namba yakawanikwa ichiti danda ngaribve yange yakawanda. Asi Sabhuku saidi rake akashevedzera kuti inini handikwanisi kuudza vanhu avo kuti bvisai zvakati paguva rake nokuti ndivanoziva pakazvisira. Saka izvo kuita rongori kwatiri kuita kunoko, Sabhuku akati handikwanisi kuti danda ribviswe. Anokwanisa kuti danda ribviswe iye hama dzeufi dzakaita izvozvo. Vari kuti ivo mafiro akaita hama yavo havanzwisise ende vari kuti ivo wese anochikuita nehama yavo ichaonekwa padanda apo. Saka danda harina kubviswa. Asi Sabhuku ari kuti iye zuva nezuva ari kusangana nemashoko ekuti Sabhuku itai kuti danda riite sei? Ribviswe. Uye zvine vanhu vakasiyana siyana. Pavanhu vakaenda kwa Sabhuku 4 madzimai 2 varume nemwana mudiki pane hama dzemufi here? Hapana hama yemufi. Ko mbudzi iye yakawanikwa ichitenderera iye yakazoitwa sei? Kakatozosiyiwa, hapana kakauraya kakatutarika kachibva kaenda ende hapana akataura kuti kamwana kembudzi aka kamwana kembudzi yangu akaenda kuonekwa munhu ende kaitaridza kuti muviri wakene kukaona imbudzi but mambava yembudzi kuita senge ganda
risina mamba pamusoro asikari kambudzika chicho chemasekambudzana uye zveusiku panenge pachichema mwana muchechi asi zuva rikabuda vanhu vakatarisa mwana uchaite sei haonekwi. Madzimai 2 vakawanikwa vari paguva vari kupi? Aiwa variko. Wani ndiye akazofa wokutanga ndiye akazofasvi. Wokutanga akafa bado wechitu anoita sei? Hana kufa. Mupenyu. Ya, pakaipa. Ichi noi. Vedare. Sei madzimai 4 varume 2 nemwana uyo mudiki vakazoenda kwa Sabhuku vachiti Sabhuku itaika kuti mubatsiri akaisa danda paguva rababa vekufa wachinwa tea abvise nokuti pane vanhu vakawanda vachakuvara ivo vasiri vehukama. Munofunga kuti chii chakakonzera kudaro? Kanyemba naBhozho 70% yemaprofita muno varoi avo ndinonzi tibhasi padombo shava pamvere chena. Kana kungotumira ka WhatsApp message pa 078 0718 692 244 0718 692 244. Tonzwa kuti zvakamira sei paita Munango Pantedwe. Hello pa National FM. Ziriseko arumano nuvirira. Zviri kufamba here? Mushe ndilecton chingoma pamega pano pa Glendale. Tibatsira tins. Muna ndida kubatsira pamusikana kusolomira andide. Mukomana uyu mone sangu anakufa. Mupenyu But mukomana uyu anofana nga akaenda kuna Sangoma. Kunorondeswa zveurombo zvezvekuti unoshandisa glass izvi. Saka zviitika pamusikana wezveshe ari kuzviona pagrass. Ozi ndichitarisa but inini ndikunetseka kuti bosi isisi mapictures yemukomana uyu azara kwese kunana TikTok kuchiti takapari kushaikwa hwana kungetadza kumuziva here mukomana. Ari kuwanika pa TikTok achibva kupi? Ari kungowanikwa pa TikTok ari kuratidza kuti nyaya inenge pane interview yakamboitwa here kumusikana uyu. Okay. Saka ndisingazozivawo zvangu kuti kutenderera kwayaitoita mapictures yemukomana uyu pari kushayiwa hwani here anozivawo kana hama dzake dzikutadza kuziva kuti mukomana uyu tamuziva. So musikana oita sei kwese kwaari kuenda achitsvaga rubatsiro mukomana anenge achifona achimudza kuti rega kuenda ikoko uchakuvadzisa ka vabatsiri? Zviripo apa musikana wacho ndikunza nge apa akufamba pachaanenge ari kufamba ega hama dzake iko dzikumbodi kumbofamba naye kuti wanyatsotsvaga kuti ngozi nawe iri pamusikana uyu ndekutoti pakutoda vabatsiri vakasimba. Baba naamai vemwanasikana uyo vari kuinyika iri kunze muno muZimbabwe angachigara navatete vake kuruwa kwaari kubasa. But pazera pane zvakusangana nazvo nezera remusikana uyu ndaona ngekudoda kuti musikana akwanise kufamba nevanhu vakuru vakunomubatsira bhozi pakufana uine musikana uyu tandiri kuona apa ndechekuti pakutoda vabatsiri vakasimba kwete vabatsiri vandoita zvekufungidzira kwete naBhozho. kwete anaBhozho anaBhozho nana uyu nana Andrew Mpembe pakutoda vabatsiri kozo ariye hwadi akasara wari. Aiwa tinotende ngomutsa vaviri vatatu Langton. Ekutanga ndoda kumutsa kwanarura kunonzi kwachirata kwabhiyamishiko guruwe kundozomutsa vagari kwaMajor Brown neva hama dzangu dzose navateereri ana Gweja nana Addington Pwanyana. Tinotenda uye neweekend inotapira. Kana nemiwo varume vanonhuvirira. Sharp tinotenda. Ichokwadi muri yeZimbabwe. Paka. Rusape South Africa. Chekwa Rusape chichibatanidzira neSouth Africa chiri kuti tani? Ichokwadi muri yeZimbabwe ndapindira panyaya ndiri kupinda panguva ino. Nyaya ndiri kupindira panguva ino nyaya ikaitika kwa Rusape. Hasi ndikati ndibatanidze neSouth Africa. Nyaya ndiri kutaura ikaitika sezvo muri yeZimbabwe. Pane mukomana wandiri kushevedzera hanga ne 25 years zokuberekwa. Hasi mukomana ne 25 years uzo akaenda kunyika yeSouth Africa. Ndokunosevenza ikoko. Asevenza ikoko. Ndokubva adzoka musi wa 22 December gore rakapera. Auya kuzororo reChristmas. Auya kuzorora Christmas mukoma KB. Unozoti kana wakomana chibva kwada kuratidza kuti ndambenge ndabuda kunze kwenyika. Aiwa ngechiblinga akachena chita sei. Akumene vakachena zvakewo. Akachena achingochijerisa mcheno yake. Achingochinza kana iri foni. Aiwa anga ane foni zokuratidza kuti foni anaro ane bango rake. Mukomana uyu akazoonekwa akapondwa musi wa 26 December kuseni nematambudziko. Akarara ari paside peroad. But mashoko evanhu vanoziva vanoti nguva yaakauya iyi ane musikana wepamwe pamashopu wanga akudanana naye waifambidzana naye ende musikana uyu
ndiye munhu wakaguma kuonekwa musi wa 25 vari vese. Mangwana makuseni mukomana uyu akaonekwa akapondwa. Aonekwa akapondwa ari paside perod. Anga asina boots, anga asina jacket, anga asina phone. Zvese zvimanga nazvo jacket, boots nefoni anga asina. Mapurisa achibva basa, munhu achibva torwa ndobva aendeswa kwakaendeswa. Munoziva kuti zvitunha zvine kwazvinoendeswa. Ndobva agara abereka kufambira nyaya yavo. Munhu anditora akatoitwa postmortem ndokubva avigwa. Avigwa munhu uyu mukoma KB. Mukomana uyu anga aine musikana wake kunyika kuSouth Africa kwaanga ari anobva kumasvingo. Mukufona nekumukutaura mukomana akatomboenda kumasvingo akanozivikanwa kumusha kwemukadzi uyu. But kwaanga asati auya ndekuno kuZimbabwe kuno kwaRusapi. Musikana kuti azooneke. Asi kuti azive kuti kuna baba munini nhengi, kuna baba nhengi, ukasvika pakati nodzikira pakati aizviziva kuwana nodanana. Aitozviziva. Information nemafoni number evanhu voko anavo. So mukadzi uyu angatori nemimba ine 2 months. Asi vabereki vanga vasati vaonana naye. Mukomana uya kuChristmas achiti pandichazotora off yangu ndio pachienda kuti kumusha kwedu then tozoroora. Akabva ana kudzokera achibva afa. Yes. Afa kudaro ava vabereki vakati tinoda kuzama kutsvaga toita sei. Ndokubva vatsvaga mubatsiri. Mukadzi kuSouth Africa asati auya. Toita sei? Zvikanzi izvo pane zvatiri kuzama kuita, but pane zviri kuramba. Tiri kuda dai takwanisa kuona ropa remufi. So mubatsiri anotaura nyaya iyi aitsvaga zvinhu zvake ari ega. Ndo pakafoniwa nemukadzi kuti vana baba munini ndiri kuuya kuzoona pakavigwa murume wangu. Asaiti mukomana wangu nokuti vabereki vanga vasati vasangana enda hapana mari dzanga dzabviswa. So hama dzemwana komana akafa dzaiti dzakaenda kumubatsiri dzichiti mwana uyu anga ane musikana wake uko ari kutozvitanga ane pamuviri, but iko zvinozvo ari kuti akuya aizoite mhosva kwabereki wemwana wedu kana kuti pane zvinozvo zvinozodiwa nokuti mwana wedu, but mwana wacho akafa. Isu hatichazivi chokwadi pose taingotaura pamafoni but asina kumuona. Zvikanzi nomubatsiri ari kuti chii ada kuuya. Zvikanzi kana ari iye ndo zvandanga ndichida, ndo pane ropa remufi apa. Tendai kuti mwana iye auye, ndo pandinoda kutangira basa rangu. Asi ichiri nhumbu kai? Ichiri nhumbu. Zvikanzi kana aisangana nemwana wenyu ratova iropa rimwe chete nemwana wenyu iri. Okay. Zvandoda ndo pazvinonyatsotangira apa. Itai kuti auye, musamurambidzi. Ndobva auya pepe. Zvikanzi musikana uya uyu zvikanzi waita basa wauya. Tiudze kuti wambogara sei nemukomana uyu. Une chokwadi iri pamuviri ndipani? Ndipe mukomana uyu. Chokwadi pamuviri ndipe mukomana uyu. Kana mukatarisa zvese zvandakaitirwa izvi, zvinhu zvandakataka kutotengerwa izvi, vari kuti South Africa vanotoziva kuti tiori nemukadzi nemurume. Vanzi wow. Zvikanzi ndiri kukumbira kuti ndoda kushanda munhu uyu akaita basa iri, toda kumushanda, but ndichashanda newe mukadzi wacho. Yes. Apo hama dzemusikana uyu dziri kuzviziva here? Hadzisi kuziziva, but mwanasikana akabvuma. Zvikanzi ndiri kurwadziwa, ndibaba vemwana wangu apa. Ndobva vashanda mukoma KB. Vashanda kudaro hapana kuda 2 days musikana akabva anzi gara tichazokudza kuti kana wakuenda uchimboona kuti vanhu vachiri kutouya panapa vamwe vachona vachiita sei, vachiona zvinhu zvakamira sei. Ndobva auya musikana waibaba. Zvagadzirwa mukoma KB. Kupondwa kwakaitwa mukomana uyu. Mukomana aidanana nemusikana uyu wepashopu aive nemukomana wake aizikanwa marusapi, but mukomana uyu paakauya achibva kuJoza ndokubva overtake munhu. Baba vaya vanga vakusiyiwa vachinzi takumbodhila nevabva kupi vavari kuSouth. Muchinde wokuSouth uyo ndiye akaenda kunopindira mukomana wemumba memusikana. Ndobva anomutora imomo nemafriends ake, but mukomana uyu akasiya foni pai mumba pakatorwa zviginya. Ndobva asiya foni mumba. Musikana akatoziva kuti munhu atorwa nanhengi uyu. Vakomana vakadai achibva vaenda vachibva vanomurova. Akatombotevereka akati vakomana marovero amaita munhu chiita sei chimusiyai. Ende kutori nevamwe vanhu vakatombonzwa munhu achichema usiku, but usiku vanhu vaite sei havabude. So
foni yakasara kumusikana. Vakomana vaya vakatora munhu vachibva vatora jacket nebhutsu. So pakagadzirwa nyaya iyi manje. Musikana uyu akatombodzokera achibva adzoka kechi2. Kudzoka kechi2 akatoshinzwa kuti nomubatsira kuti uya kunoku nyaya yedu asati tapedza. Last week neFriday ndo pakazotanga kuitika zvimwe. Iye akutokwanisa maybe 2 weeks asvika, but last week neFriday ndo pakatanga kuitika zvinhu. Musikana uyo uye aive musikana womukomana uyu. Munova ndo makatorwa mumba, makatorwa mukomana kwaRusape. Achibva foni akaitengesa, but atengesa foni achisirina ndobva atenga imwe foni. Kwanze pane musi wakaona foni yakadonha mumba, but foni yakafanana nefoni yakatengesa iya. Ndobva arowanana akabata foni akaitarisa. Foni iyi ndiyo foni yanhengeke, but foni iyi ndakaitengesa ka. Ndobva siya foni pasi, akasiya foni pabhedha. Ndobva buda panze kuda kunoudza mai vake kuti pamba hapana baba apa, pana amai. Kuti alisisa zvanuzo paakanodzokera mumba ndobva ashaiwa foni zvachose, haichawanikwi. Right, achibva azoudza mai vake, mama ndo zvaitika izvi, ndaona foni yemukomana wangu uya but akapondwa, but foni ndindakasara nayo. Mai vacho zvikandizve andida hangu nyaya pano, nyaya iyoyo inyarari, nokuti ausiwi. Ziva kuti munhu akapondwa kayo wanga usiri wakapondwa, but ziva kuti uri munyaya ishi ausari nyarara. Mukoma KB vari mukati mekutaura kudaro, foni iyai paziso raamai vaya. Foni amai vatemwa nefoni, foni yadonha pasi. Mama hone izvo ndakachitaura zvezve, foni ishi iri apai. Vari mukati mekutaura musikana iye foni atemwa nefoni. But nguva yavanobuda kunotaura nevanhu kuti veduwe zviri kuitika ukwa, vachivachiteresa foni haisi kuwanikwa. Mukomana uya nyakurova munhu uyoyo, foni bhutsu dziya dzakatora haana kudzitengesa, anadzo, but haagari muvhileji iri. Munozviziva kuti mavhileji ekumusha anogona kuita 5-6 mavillages, but business mashopu ari mambo chete. Atora bhutsu dziya dzaenda nadzo. Mukoma KB munhu akatsva makumbo akafika bhutsu. Kutsva kunamira makumbo kudai akafika bhutsu. Munhu wandiri kutaura uyu manje nanhasi haasi kufamba. Musikana ndiye akaenda iye kwa Sabhuku kunotaura Sabhuku, ndoda kuti ndikuudze tisvikirei pamba apo munotiudza nyaya. Musikana akanzi iwe uri mwana mudiki wewe, kumba kwako kune vabereki, enda unoudza vabereki kuti andi wakaudza mai vako ramba wakanyarira sei. Zvikanzi kuna mama zvakutokanganisika because mama izvezvizvo ziso ramuri kuona rero vachienda kuchipatara vakatemwa nefoni. Saka tine zvatinoda kutaura. Munoda kutaura kunani? Zvikanzi panyaya yemukomana akaita sei akapondwa. Zvikaenda Sabhuku, shedza mai vako vave panapa, vakagara mukoma KB vari paSabhuku, ndipo vakatemerwa mai vachona futi. Vakatemerwa vakagara paSabhuku ipapo, temerwa ipapo. Ndiye akazotaura kuti kune mukomana nhengi wandedana naye, ndiye akaita zvakati nezvakati. Vachibva vashedza vabereki, vashevedza vabereki vomunhu akafa, vachibva vashedza zvakandizo. Isusu zvatinogona kutaura ndezvekuti isusu hama yedu yakafa, matiri kufamba pyaise hatisati taane dambudziko kuti hama yedu iri kutiudza kuti endai kwakati kana ndakaurawa kwakati, asi ende hatikwanisi kuenda kunotsvaga nyaya isati yane dambudziko kwatiri. Saka zvatiri kuita isusu ndezvekuti kana kwane dambudziko kwatiri ratakuona kuti mukomana wedu ane zvaakuita, tichaenda kunotsvaga. Tatsvaga ndo patichaya kwamuri. Vakaramba ihama dzemushakavu. Hatisati tane zvataona zviri kuitika kwatiri. Saka napane zvaitika kwatiri, nokuti tinogona kuita mhosva yekuti muri kunditsvambira, muri kunditsvaga, ndatadzei. Mufi uyu dai ari munhu mupenyu itai muti vedu wega tigare pasi ngatitaure. Sofa hatina zvataona zviri kuitika, saka hatisi kukwanisa. Mukoma KB musikana iko zvana dambudziko kwanza ari kukwenya, mukati mekutemwa ari kukwenya zvakare, but mai vacho iko zvinozvi mukoma KB vanonzwisa tsitsi, havakwanisi kutaura nyaya dzatiri kutaura idzi dzakafanana nenyaya iyi. Kungoita munhu ada kuvabvunza nenyaya yechitika wakutotemwa. Foni iri kubva kupi? Foni haisi kuonekwa kwairi kubva, ende vanotemwa vari 1. Vakatemwa vari 1 panoti regai ndimhai ndiudzewo vamwe vachidzoka, asi kuonekwa, but ari kuona foni ndiwo nemwanasikana wavo. Mwanasikana akatemwa futi nefoni, akatemwa futi, asi akukwenya izvozvo, ari kuvaviwa. Uyo mukomana uyo akauraya, akatsva makumbo nebhutsu dzacho dzese, akapinda muhospitari. Izvozvo agere haasi kufamba, but nyaya yacho manje ndeyekuti
veukama vari kunzizo kana muchida ripoti yachirengero mumapurisa vari kuti hati ripoti isusu imimi ndimi chaze munonoripota muchiti chii but wedu isusu hatina chati chaziva chatoziva nichokuti akapondwa ende kana maripota kumapurisa pedzai nyaya dzenyu kumapurisa hatinozi kudhisembo basa. Hey, musikana uya aidanana nemushakabvu kuSouth Africa achiri kuno kuZimbabwe. Ari kuno kuZimbabwe akatonzi ndinokuti tichakudza kuti chienda asi hama dzemushakabvu dzatambira here pamuviri pane musikana uyu. No, kutoramba vainayeka nekuti mubatsiri akashevedzera akati iropa rimwe chete iri kana zvabvuma zvatiri kuda zvinoreva kuti uyu mukadzi wemwana wenyu uyu ende uyezve kana aine mwana kuchero mukada kuzvisiya agara changu uye pano nekuti mwana ndiwani mwana ndewenyu sokureva kwari kuita ende musikana anota utsinyo wekuti mukomana wangu afa saka rega ndichivedzera kuti nhumbu yaimwe munhu aiwa ari kutofamba kubva kunyika yeSouth Africa achiuya kuno. Ndiani aunza nyaya pachimuti kuNational FM? Hanzvadzi yaamai vari kutemwa nefoni nokuti vari kuti iwo zvakare hanzvadzi yedu iyi isu tiri kutonetseka kuti tingafambe sei nokuti hapana zvatinogona kuita kana varidzi vemunhu wavari kutaura kuti ndo vakakonzera rufu rwake vasina kubvuma. Ndosaka tinovatuma kuti vari kuti hama dzangu mandiregerera but chiro vakachita varegerera tinoita zvipi hama dzemunhu dziri kuramba kushamba nenyaya iyi kuti tiende kumapurisa hatisi tofanira kuenda anofanira kuenda musikana uyu achitaura kuti neniwo ndine zvandinoziva panyaya izvi. Mukuma maiki vari kuti kovadini kuenda kwamambo kuitira kuti vambonzwa kuti hama dzemushakabvu dzinokwanisa kubatsira here. Ameno ndofunga kudaro but kana vasingade vari kushevedzera kuti isusu tinogona kufamba chete kana zvine zvataona kunoku kwedu isusu patakaviga mufi wedu hatina chishamiso hapana chakaipa wedu aribo ende hatikwanisi kumutsvaga asina chakanganisa kwatiri kwakatimukira achiti muri kutitsvaga ndaita sei. 28 minutes past 9 ndezvipi zvamakabatira vateereri vanyama zviri kupisa nhasi? ichokwadi muri yeZimbabwe nditenderei ndigokupai nekupfepfedza zviri kuitika matima nose venyika ino regaiwo ndigovhura bhegi vhura hombodo zvirimo mubhegi pazuva ranhasi muri yeZimbabwe ndine nyaya yekumasvingo yemusikana aizivikanwa kana kuti nokutora mari kana kuti kuba akaenda pamba pevamwe vanhu akanoba mari inokwana kuita iyo $35 iguti kuti aba mari iyi vabereki vepamba ipapo vachibva enda kumba kuna mwanasikana waigara nambuya zvikanzi mbuya imimi ndimi munodzidzisa nekutuma mwana kuti aende kunoba saka ndinoda kumburanga imimi. Mbuya vakurohwa? Mbuya vari kuma 70 years kuroverwa mhosva yemwana muzukuru akanga aba. Zvacho zvakazoitika muri yeZimbabwe ndo zvandauya nazvo. Ndine nyaya muri yeZimbabwe yekwagutu yevabereki vakaita inonzi beef committee kuuraya mombe makawanda mobatanidza mari dzenyu mozoshiya nyama mombe yaurawa mukoma KB handi pakunovhiya mukati hamuna chinhu. Mombe yanga iri menyu here? Mombe yakatotemwa ikafa ikavhiyiwa mukati muribe makatoso muribe chitu zvemukati. Nyaya ndiri kutaura yemombe ndega ndiri kukumbira vari kwagutu ngatifambidzei nefinyiro ndakainzwa iri kubata zvokubata zviya. mukoma KB parusape munhu aenda muchimbuzi chemusango ari mukati mekupedza ndezvemusango ka achibva akufamba ndikuti pane chinhu chandanga ndinacho bepa randanga ndinaro handicharioni ndofunga pandazvibatsira ndo pandasiya ari kudzokera ari kuona mundara wechikuru ari busy nechimuti kutora chimbuzi achiisa muplastic bag ndokubva avanda kusvika amutevera zvakazoitika ndinazvo. Baba Isabel chamuri kutanga nacho nhasi 25 minutes to 1 Papa Isabel vachada kusvitsa nyaya pachimuti vachada kakubata bhozhongora kuti nyaya dzibhozhongore dzitsudzurwe vachiwana karubatsiro munobatika sei. ichokwadi muri yeZimbabwe unenge achida kundibata munondibata panhamba isina chipomero nhamba isikanyadzisi nhamba inonhuhwira inhamba inoti iyo 0771 545 025 0771 545 025 ndapota musabhipa sa lady mai veja pamwe chete na Aleke Gweja Baba Purity po rikiti voti gumane kumarondera mangwana kwachitamowa.
Kanyemba Bonzo na Washington Marimira aka Boshongora lekezani kati kusiyani na Mamane Esnat Matsilere mushure memashoko anotevera kubva ku Daily Report Zimbabwe.